Makadivalikani muna Kristu, tinotenda kuti Mwari ari kukuchengetai kwose kwamuri. Tine rufaro kukupai zviziviso zvesvondo rinoyera. Tiri mukati mevhiki rinoyera. Rangarirai kuti nhasi pamusi wePalm Sunday kudai tavhura kuvamba kwevhiki rinoyera. Sekereke tichange tichisangana pano mushoma hwedu rwekamamiriro ekunze tichinamata zuva rega rega panguva idzo takatara. Theme yedu yeHoly Week 2020 inobva pana Romans chapter 5 verse 6 to 11. Inoti, he did it all for me. Wakaita zvose izvi nokuda kwangu. Tikurangarira kuti Kristu chii chaakaita pavhiki rino kudzamara taripedza apo tikurangarira kutambudzika kwake, kusungwa, kurohwa, kushungurudzwa, kuiswa mujere, kupomerwa mhosva dzaasina kuita, kurangwa nevanhu vakamenga vambomuti vanomuda vachimupemberera vachipinda naye muJerusarema, pedzezvo vozomupadukira. Ndo zvatoda kuti tirangarire kuti muupenyu hwedu zvichida hatina kunyanyosiyana nevanhu ivavo, asi tine nyasha dzekuti Mwari vakatipa zarukiro yekuti tiwane nguva yekutendeuka achiri mangwana neusiku usati wasvika. Saka mangwana musi weMonday tichange tiine evening service ichatanga nenguva dza6 o'clock apo tichange tiri kushumaira. Chipiri zvimwe chetezvo tinenge tiine English tinenge tiine service zvakare manheru apo tichashumaira. Chitatu tichasangana zvakare nenguva dza6 manheru apo tichashumaira. Musi wechina inova ndo Monday Thursday taakupinda kwakadzikadzika kwesvondo redu. Tichaita munamato wemisa manheru pano paSt Paul's Marlborough nenguva dza6 o'clock. Ndine urombo kuti gore rino hatikwanisa kushambidza tsoka nenyaya yekuda kwedenda reCovid-19, asi tichashambidza mwoyo yedu nekuda kwesoko ratichanzwa neminyengetero yatichapa kuna Mwari. Chikumbira kuti Mwari vanotigonesa vachatirangaridza the importance to save one another as Christ taught us. Musi wechishanu chakanaka inova ndiyo Good Friday. Tichaita rusambo rwedu rwe3 hours uye munamato wedu watinoita chishanu choga choga chinoyera apo tinenge tiri kusangana. Tova neshumiro yenzira yemuchinjikwa, tova neshumiro zvakare yemazwi manomwe akataurwa naJesu pamuchinjikwa. Tinotenda kuti zvose izvi zvinenge zvichibroadcastwa live paFacebook. Mwari vari mubatsiri wedu nevasingakwanisi kuuya kuchechi noda kwematambudziko atiri kusangana nawo. Munokwanisa kutitevera paFacebook. Munokwanisa zvakare kuwana mukana iwoyo wokuzoona mavideos iwayo pamasocial media handles edu eparish. Friday tichipinda muSaturday tinoramba tiri mazuva zvakare okunyengetera. Saturday apo tinenge tiri kupa Mwari mukana kuti apo varoverwa taakugadzirira zvino kumuka kwavo. Tichava nemisa manheru eSaturday yemoto mutsva iyo ichatanga zvakare nenguva dza6 o'clock manheru. Totenda kuti mushure maizvozvo taakuchipinda munguva yekugadzirira mitarisiro yorumuko rwaJesu. Sunday tinenge tiri pano nenguva dza9 o'clock tinenge tichipemberera kumuka kwaKristu. Service iyoyo zvakare ichange ichibroadcastwa live paFacebook. Kune avo vasingakwanisi kuuya mova nesu panguva iyoyo. Regai ndisire mukana kuna warden vedu vamwede kuti vatipe zvimwe zviziviso zvakakosha muvhiki ratiri. Tinokukwazisai mose vatenderi vadiwa. Toda kukuzivisana kuti senguva iyi hatisiri kusangana, tinokumbirwa chaizvo kuti tirangarire kuti tizive kuti tine zvinhu zvatinoda kunga tichibhadhara. Mabills anoda kubhadharwa, tinoda kubhadharazve, tine vashandi, tine zvakawanda zvatinoda kubhadhara. Saka tingokumbira kuti dai taedza kuti tione netiseenzese mikana iripo yekuti tione kupa mataibhi edu, tione kupa zvipo toziva kuti hatisi kupa offertory zvinezvi, asi tinokumbira kuti dai takwanisa tingounze kuchechi tichiseenzesa maplatforms aripo kuitira kuti tione kumita maobligations edu. Tinotenda zvikuru Mwari arambe ainesu munguva ino yekumanikidzwa kudai. Tinokusiyai nefaro mova nesvondo rakanaka neshuro raitabatana pamuimbi 123 Jesu mambo achatonga. Pane vhesi inotaura zvakanaka, anokomborera, anosunungura, anoropafadza, vanoneta vanozorodzwa, vasina simba vanopiwa simba. Usaneti panguva yakadai hama yangu. Ramba uchishuvira kusimbiswa naKristu, ramba uchishuvira kukomborerwa mumwaka watiri. Usasare pamaropafadzo pangoro yeminana yotiri kufamba mairi mumwaka watiri. Muzita raJesu, amen.